Sure. Every day I'm gonna go chikanga no charge chinhu chechi chinzeve. Even here no charge way. Yetutsima. Wachishandisa sei saka chakadzima. Vandasikuteedzera. See. Ndaita mangani? How are you guys? Really. What do you say? Nasifoni yekuti ndifoni serious. Is it because ndarekoda nefoni nhasi? Ndichokuonawo kadhi rangu please. Ndambotsvaga ndikati ukazorionawo ndipowo. Ndichatarisa futi. Ndipere parangopfekera zvapo. Zviri see. Think ndatoti 10 minutes ndichiritsvaga. Ndasimuka kagara ndasimuka futi. Hey, hanzi yes. Nachinakaturese. I'm fine. Hanzi tiripo murise. Inini ndiripo. Really right, guys. Can't wait for Sunday. Awesome. What you call for kugadzira now because zvonisa kugadzira. Zvonisa kugadzira izvi. So I cannot wait for Sunday. Right, let me do this. Mbotanga ndafila katsamba kangu guys. Ndakastora kadiki akastora kandakafunga nhasi pana chiona hangu mapictures evanhu vakawana ma-t-shirt avo. Ndobva ndakatosangana nepicha yebrother yangu wemabrothers angu. Ndo mabrothers angu vari pauyu mamwe acho. Vamwe 2 havapo papicha. Vamwe 2 vari kwavari. Ndobva ndatozvifunga. Ndabva ndafunga chii? Ndafunga umwe gore so vaida kuenda kumuchato. Muchato wacho zvingori 3 guys. Ndazvifunga ndatanga kuseka zvangu. Maitikiro akaita izvizvi. Uyu musi wacho wemuchato wacho. Nationa. Alright. Okay. Hansi, hi. She say everyone, guys. Murise. Mazuva ano sikukwanisa kupinda guys. Because time yacho uyu laptop iri kunonoka kuloadha. Saka panoda kutanga kupinda ka then chinonokawo kuti sei. Ndine ndichida kumbotanga ndafila zvimwe zvoda kufila pana. Alright, let me do this live up. Okay. Then I do also do not tap and tap.
Right. Okay. Right. Mm-hmm. Wait a second. Kwese kachitori kadiki diki ndatopedza kamboinyoreba zvangu. Excuse me. Kwati ndikangofunga ndafunga musiwo ndoya nayo because ndinozokanganwa manje. Munhu wese ari comment section zviri sei. Comment section everyone, how are you? Comment section zviri sei how are you? Comment section everyone. Pina kuri kunetsa mazuva ano makomenzi acho anenge akawandisa saka pane zvandakazorealiza futi pandee ndichipinda because vamwe anomhanya kudaiwo mauyu achoni amhanya manje vamwe vanokomplaina kuti sei ndisiri kuva mhore so yet anenge aita se anenge amhanya makomenzi saka ndangoti hanzi balance us what's the story iripo one patitle story yachona ndiri kuita ndanyora patitle kuti ndeipi story yandiri kuita right now kana ndakadai ndikufila pane katsamba kandotanga ndafila saka ndatanga kutaura because hazvibatsiri kuti nditange kutaura katsamba kacho ndisina kukafila wano saka vajara kuya kupalive vanotoziva kuti ndisana ndatanga kutaura pane katsamba kandofanira kufila ende title iripo ndo yatinei tichoita musi wacho iyoyo so the title is already there ndainyora kare iripo. That's the one we're doing today. Right. Ndione pedzi yese kunyora yese kunyora right and save. Haizi hanzi ndege kunokuzedza kutanga kufamba vaOctober ndozvandakanzwa vachinzoonya achibvepi yesu saka pese panoenda kuda kunzi chibva mutairi panobva patotanga kuti imwe nyaya uyu geizivei ichangofriza 1 second shame that's so sad kasingabvi kana Australia here no even vede veAustralia vanogona kushandisa uyu vanoshandisa vana uyu vakambopaipa vakauya kunoko vakashandisa dhomu yangu but vamwe vacho vakashandisa saka inoita ndakatombozvirambawo kuti hazviiti but inoita vekuaustralia vanokwanisa kusvika nekudhomu yangu even vekunana mali kunonzi kunani nekuzitara Nepal. Yes, most of the people vari muAsia they use dhomu yangu alright kunagona guides ari kurara tizoona namangwana tizoona
Wanzuri sei na anzi go. guys. Okay, right. Shaita guys. Shaita. So kanya kangu guys, it's not even hi Shay, can I call you? Where do you want to call me? There is the link. Here is the link. Oh no. Pay link. If you want to talk to me, use this link or taura nyaya yako. Ne handumuzive kalinda mwoyo wacho. Ungaita private how? Anonzi Lydia Moyo. Iro link Lydia Moyo. Pinda mubox utaure. Lydia Moyo. Pinda mubox utaure. Juice cookie. Oh wow, nice. Juice cookie do I have a life? Numzo. Numzo. This is this was kuku. Lydia Moyo link iro. Unopinda box totaura sha. Anyway, ningirikini yangu. Nyaka kangu kadiki guys akana mboreba kandaya nako. Very very short and precise. Zvakaitwa ndezvekuti kwai vane mumwe muchato. So muchato uyu zvakaitwa ndezvekudai. Mukomana uyu initially aipinda Roma. Achipinda Roma kudaro ndokubva vabereki vake vese vanga vari maRoma ndokuma9. Handichataura kuti anonzani zvangu. Saka achipinda Roma kuti kuita kunge magritters pamuromo. Vanzi just quick musarigeri ora ichiripo. Saka achipinda Roma ndobva atomunosa zvokuti uri kune zvekunzi kwaHarare kwane vane uyu vane type inonzi chiko zita racho iyi. Kana kuri kuekera havati nzanga vanoita zvokuti inonzi iko hosi yedenga wati hamina zvinonzi chizvo vanoita zvokuti muHarare vane type yavo vasikana vanopfeka mauniform anenge ari masiketi esika eblue uku kumusoro vane kasheti keblue ubva vapfeka kadhuku keblue kachoni nekanhu kacho kanenge kari kavhii kudaiwo. Ndakanga kuti vasikana avo vanonzi zita ravo kana kuri kuHarare. Vasikana avo vakomana vopfekawo matrauza avo nesheti dzavo nezvimabheji, but I don't know kuti vanonzi chii. Vanonzi vari ndivana Maria yakwadivana I don't know kuti vanonzi chii. Mvese akazviita zvese achitoatenda almost everything chaiitwa chekuvaRoma. Ndokubva azongochinja mumwe gore bvangoti handichadi kuita sei, handichadi kuenda kuchechi. In fact pakashaika mai vake ndopakabva angochinja akati handichadi kuenda kupi kuRoma. Ndauda kutsvaga chechi yangu ini yandoda. Ndobva atanga kupinda dzakasiyana siyana kusvika azochiza SDA. Ndo yaakabva achuza. Achuza SDA yaya manje. Akabva aita sei? Uchasazoti kuti musikana akasangana naye kuchechi here kana vakasangana vachibva kuchechi. I don't know ipapo. St. Louis na yes very true. Thanks. Ndandina kuizwa inonzi chii. Ndobva asiya uniform dzese dzedze vatanga kupinda SDA. But ku SDA ndiyo here SDA ndo inonzi Seventh Day handichi. Ndo isingaridzi radio pamuchato. Right. Ndobva atanga kupinda chechi iyoyo. Ndobva atotanga kuti haana kumbobvira tanguva yakareba. Ndobva I want to get married. But those days I remember he wasn't working. Aingoitawo zvokuita sei zvokungotengesa mikaka achidero ndo basa randaziva rainga riri rake. Vatinohodha mwa mukaka maplaces manje anondikwidibira anozondikwidibira but zvitori fani pamwe ndogona kutozori remember after life kuti kwainzi kuchikwa vainotora mukaka ikoko votoita sei vototengesa mukaka. I remember best akazoswa best man wacho akatomboti ko mufana waminda wakurumidza waita sei kupinza mudanga so chichimwe sei wakurumidza waita sei kuroora imwe yaye because I think anga chiri kuma 22-23 years asitomboshanda mazuva iwayo. So now zvakaitika ndezvekuti akati ndozvikwanisa then zvinongoitika zvezvemarelatives kuti they chip in handitika motanga kubatsira kuti tobvisa chakati ndobva muchato watonzi aukuenda uida sei ukuendera mberi bebhiri richonzi ndozvimwe zvinhu zvakati I also want to address guys zvokuti munhu unotora munhu kubva kwavo moti atinozominisa kuchikoro tozominisa kuchikoro musarevera vedweka musazorevera nomwana nhema zvokuti indezo dzimwe dzacho dzakatengoti pamwe veukama tinzi tozokuisa kucollege tozokuisa kupi munhu iyeye hakuna kana kwakaendiswa.
munhu iyeye wakatondonzwa kana kumusha chinochanya shomwe ndio zvakatozoitika muno pamwe anga asvika form 6 yakaenda kucollege onzi aiwa chirega kuenda kucollege kwacho chirega ndikuroore ndakuroora chi ndozokuindisa kuya kusvika yatoo imwe story yandakutosanganisawo zvangu apa paimwe munhu wandoziva akanzwa futi but haana kuita white wedding akaitawo imwe nzira asi uyu wandotaura nezvakewo ikawo akatosvika pakuchata but angasingashandi angasingaende kubasa aingoita zvangobatanidza zvekuti atengesa mukaka kumagrosa kana maraini kana kumaticha ndo zvaaita mota manje. So I was always thinking kuti saka mufesi uyu mota vachadzwana kupi dzekuti vaise vanhu vaenda kunota se vachiridzwa mpururu iyeya vachadzwana gozi hama dzake takudziziva mose zvekuti munonga magara zingapiti muraika unonga kutoziva kuti bhudhi vake vane mota bhudhi vake vane chakati bhudhi vake ndo stage yamunenge masvika yekuti magara makore nemakore nevanhu vanyangokana tomboti ari muloja asi muchase mama kutoziva hama dzake zhinji saka knowing very well kuti hama dzake zhinji ka dzaiti dzikauya pepe dzaitodzikawo makombi saka mota aizodzwanepi ndakatogara pasi ndikatozvifunga saka mota achadzwanepi vachahaya kupi kuti hamene kuda kudii kwemudzimai uku kune chi vane uyu vane a lot of money zvokuti vanoita sei vanokwanisa kuzouya nemota zvokwadikura nhema chakanaka mukaka urungu mwana wevanhu wakazvarwa mukadzi yeye kutombaita zvokutonaka chaiko chaiko tekuti zveFhong Kong ndo zvaazvoita musikana ndo zvaatori actually wanzi masa zvinoita vanhu kwamaraini saka anoita nezvei ndo first thing kubva kugeto munozviziva imi anoita nezvei onzi ari kumboti achibata ari kuda kuzonyora form 4 yake yaakati foirire masubject ane 3 masubject but problem mari haisi problem tinomuendesa kupi tomuisa college ndivana anti ava tomuisa college tomuisa college paipai musikana uyauya manje rasvika kazuva zvikanzi ko muraini zvazvinoita manje kana muri mugeto I don't know vanhu kana muri mugeto kuti munozviita zvekuti kana uri momo muraini nyange uchiroja nyange uchiita sei asi uchigara muraini momo muka makadzi ako ese you have to go unota sei wonopa every house yemuraini imomo but makadhi anomalika anenge achipuwa landlord kazhinji kachoni vanopa malandlord havazokwanisi kuzoti munozvopemba penyu anonzani kazhinji kachoni ndo zvandakanotisa kana kuri kupi kana kuri kugeto uku unoto nyange ungosingavaziva ungosingatima mukasei navo kana une muchato wako muraini momo unotobvunza kuti vepambapa surname inonzani wotonyora kuti the Masembe and family even usati wamboona kuti baba zita sora kudai unovapa kadhi ndo zvandakaona saka chimirai munzwika kuti uyu mufesi uyu ndiwo muraini ka bhebi ndirinogarawo kumaraini kwawo ndokubva aita sei obva apa munhu wese wemuraini kadhi kona to kona ndo zvazvinoita saka ndikutaura zvandakanotisa inini ndisingazoti vachiri kuzviita here but manotisira ndakazviita hangu vanhu kazhinji kana uri wemuraini unopa ndichiri ipapo manje varipo vakazoita wedding vasina kupa munhu wese kadhi veduwe let me tell you kuti chii chakazoitika ndingange ndapedza neuyu ndozokuudzai pane umwe asina kupa kadhi munhu wese wemuraini kuti zvakazovabhekifayira kumberi zvakavabhekifayira ndakatoti nyange I think ndikaita chifunction I will not even exclude anyone kuti vanhu vepapapa handivataura navo kana kuti vanhu vepapapa vanombodada just give them ichoisi yavo kuti vachauya here kana kuti havauyi because kuvanyima kadhi kwavaiita ikokoka mangwana hakuna rufu runogona kuitika rufu runofanira kuhodwa nevanhu vemuraini ka pakupa pepe ngirikiri chema dzedza neuyu ka vanokuudzai kuti vana kuti invite kana kumuchato saka vanoda kuzotanga kubatana nesu sei iyo kana zvachazvo zvavo havadi kubatana nevanhu vemuraini ndoda kuzokuudzai mwechi zvakazoitika pane imwe futi iwo kunzi hanzi vakaita vega guys dzimwe dzakuvadza kutotsa ndichidzoka bodi ndandadzikangamwa saka uyu manje bvainvita munhu wese but pakuinvita munhu wese kwaakaita ndewekuti papapa nzima kombe achauya kuzotora normally vanowanzosa bhazi kana uri wemuraini so meaning kuti example inini shero ndikada kuchata nditi guys nyange ndakamboitirwa guwa nyange ndakambonyewa ndikavabata red handed vachindinyeya kadhi ndinotonovapa nyange vachindishora kana kuti vachiita sei kadhi ndinovapa saka ivo manje zvava kwavari kuti vachati tinoendera kumuchato washero kuti hatindi asi kadhi dadi tavapa because chavachaita manje kana kuri kugeto munoziva munhu unomonera zambia rake kana tauro rake osunga dhuku rake nembovha dzake vakamira vakabata mutsvairo kudai pagedhi kuti mapuwa kadhi here wokuti
handina kupuwa kati unzi isitakapuwa isi kuni kuda kuimisa kupuwa muona manje pazvinotangira ni kuda kuimisa kupuwa unzi hatizivi asita wangu takatoona chigogodzewa chipuwa manje makadi saka musi kutoenda kaima mutodi kuonwa mukuchatu kuyakwe muona manje una pazvinotangira uya uyo wanyimaka achaenda kunovhunza vanhu vese kuti wakapuwa wakadhiri makapuwa wakadhiri unzi hatina ndo zvinoitika ipo paya uya uya apa vanhu vese makadhi asi kana wapa vanhu makadhi ka chimeka sure kuti manje transport wavaprovide either unovaudza kuti inini I think ndokunga ndo mistake yakaita mukomana nayo kuti akanga avapromisa zvinhu zvakawanda kuti tichauya tichikutorai nemakombi because vanhu vanovhunza kuti oraiti watipa kadhi kumuchato kuchaendwa sei hatizivi venue kwairi uyezve kugete kwedu vanhu vashoma vane mota saka definitely vanenge vachiexpecta kuti kuchauya bhasi nekuti pane vanhu vemuraini medu vamwe vazhinji ka vakatoseta pesi yekuti they hire a bus uya uchiri vanhu vonda pakona vese wopinda mubhazi muchato wapera bhazi rera rinodzoka pakona rodzarisa vanhu ndo zvatakanga tichiita sei takungojairawo kana munhu nenzva chaivo munogona kuri haya kutonhaya mabhazi ndo zvinoitwa kwedu kumaraini isusu even risiri muraini medu chaimo chaimo uri muraini wemusere normally vanhu vanoita sei vanohaya mabhazi so now uyu I think vanhu vaifanira kuronga zvinhu izvi I don't know kuti sei vasina kuzoya kuzotora vanhu muraini zvokuti munhu wese kwanza takageza apa vaitita zvekuti zvekutitsvaga hembe kwatoenda kapfeke kadhi ranga ripo kaifanira kunga nekadhi rako paya vadero vagadzira aina antageza tigoti 9 10 11 tikangomirira kombi uye yekuzotora vanhu vemuraini hanzi vanhu vese tatachena manje raini vese uchingoti ukagaragara kudaiwo so nezvanaka zvaitofanira kuenda kumuchato iwoyo wati ukagaragara kudaiwo vanhu vese wobuda pazhe umbonotasa kuti haisi kuye here kombi haisi unzwa mota ichidhunudhunu wotobuda utofunga kuti pamwe mota iya ichasei yauya kuzodzitora vamwe vakati too late ndobva enda kumakombi kumagrosa ku3 unoita sei kunotora makombi avo kuenda kumuchato koko vakatera vega vamwe vakati takumirira kombi kuti satizozi kuti tozofamba sei kuenda kupi ikoko kwacho kumuchato wachoni tagaragara paya indasipo vagaragara paya vanzi vatati kwamazaendere chikanzi kombi haina kuzouya guys andakarwadzwa patatasura takagara zuva rese tigarira kombiyo katikatozochinja hembe dzedu kwakungodzokera mumba asi vanhu vangu vanzi vanoenda kumuchato nechikombi ndobva wangoti wagara ndichauya uyu mukomana yapa akazodzoka muchato unopera masvutu aya mabvisa masvutu manje wakudzokera back to normal yekuti munenge makufuma muri pazuva everyday iyo yekuti munenge makunzi mamukasei mai kana mamukasei chimbonipewo kana 20 cents nhasi chimbonipewo kana dhora maimwana ndo zvinenge zvakuitika manje wadzokera kuback to normal ka vanhu otanga kuti ko iwewe sei wakatimisa panapo usina kuya nekombi unzi amuna kutowa nekombi unzi yes obva anofiyo akatozonga kutsvaga zvokutotaura kuti anofiyo yakazenge yakunetsa vanhu vacho makombi havana kuzvinzwisisa patakaudza kuti mufanira kuita matips mangani bhoza anga kutaura kuti isusu tikudhirawo nematips hatingakurambe chingoti uku tabva uko kune vanonzi vanonzi wokufamily kwenyu vari kugara kana kuti kugreenview 1 tabva futi kuno mudzimai wako tabva kuti kwese timonotora vanhu tiri same vanhu isusu mari yenyu haichakwanira nekuti chidzokera vanotora vanhu vemuraini ndobva vanhu vemuraini vasara bho hazvina kushata uyu yapera kai yechi2 manje ndeyekuti pane imwe family so family ndo zvairi guys handisi kuda kuti atonona kuti ndosita sei family iyi ingoriwo family yekuti havadi zvavo zvokunyanya kuassociate zvinowanika guys kuna vamwe vanotaurisa kuna vamwe vakanyarara kuna vamwe vari reserved hazvirambidzwi so I remember this family ka vanhu vanozvita tuntu kwavo vasingadi zvemadhirama futi pamusoro pazvo havatodi but manje zvakazoita zvokuti pane one akatanga kuchata munhu akatanga kuchata uyu hapana I think tinoverenga kuti pamwe akapa 2 mafamilies kana 3 chaiwo makadzi vanhu kwakutozonzwa kuti vari kuchata saka pakatanga kutanga gosipi kekuti ninga ari kuchata zvikanzi ninga ari kuchata zvikanzi zvikanzi ko makadhi ari kupi zvikanzi hatina makadhi zvikanzi ko sei musina makadhi isusu tichinzwa kuti munhu akuchata akuchatiripi hatizivi zvikanzi ava family iyi haidi zvokuita zvinhu nevamwe vanhu vemuraini saka ndo zvavatori vangori very secretive like that zvanzi nemuchato here saka isusu zvozonzi vanhu vemuraini takabatana pachoni kana ivo vasingadi kuti vanhu vemuraini vaite sei vaende kumuchato guys let me tell you ini ndakaita zvekuzongoudzwawo ndaonekwa ndakamira pagedhi ka zvanzi handezvishere ndikati ndezvisei zvanzi uya here kumuchato ndikati kupi kwachoni ndikati I don't think ndendiripo handiti I hope hausi kudya chiko changu right. Guys, can you?
Guys, let me tell you, this person ainda kunotenga chingwa kwakuya kuti handichidi. Mose zvinoita nyezva anokuzara handichidi. Hauchidi? Yes, handichidi. Oh, all right. China unotenga hako zvakati ouya apa pamanje ndenza zvachinditarisa pana ndakuchidya chingwa chiyaka. Ndoti saka uda chingwa here. Bva angoti maybe ndikati chirega ndikupei chiwani. Ungoti nozoti ungotenga 2 taita 2 hapana inesa nemunhu. Utenga improper fraction nai pane chimwe so hatisi chingwa chedu chemaslice ka ichocho chotonaka uchotoita zvekutofambirwa kuenda kumokwa choni chingwa ichocho pane imwe shopi inotengesa chikafu chekata chevarungurungu handiti itokori shopi inotengesa chikafu like kunoenda maforeigners saka naudawo chingwa chiri nane chaiche chinonaka chimodo saka kuchiryirechi kana chiri chimodo ndokutotaurisa kabhikozi uri kurya anyway guys ichocho chonaka guys saka yakera ndachimunza kuti kana chake chapera because iye haana kuti atoramba kuti handidi ndikati abo no problem andoro zvichakaita chinozoniteri kuvaridza kuti because ndachizochibvisa tikatisa mune rimwe bepa so chozvodedza asi plastic racho matazorisa hamuiti guys tazorisa mune chimwe chiplastic chaivawo nechingwa azonyatsokunyatsokuratidza kaurungurungu kachoni but anyway continue neuye kunzi family haidi zvokuita sezvokuita zvimwe zvinhu nevamwe vanhu muraini handiti imi vanhu munozviziva imi kana muchigara mumaraini especially kana kuri kuzimbabwe kuti zvinhu zvizhinji zvinenge zviri interconnected nevanhu vemuraini ndobva munhu uya aita sei ndakati inini ndakamira hangu pagedhi redu umwe musi ndobva atoti anzisai muplate tinadzo ndiro dzacho ndobva chii ndobva toti uza kuti ndikuchata here ndikati kuchata zvikanzi yes apa ndambonzwa hangu chii nemahunga ndobva ndati congratulations ndikati bhebhi rako ndiri kupi kuzi ndo bhebhi rako iwewe ndobva toti bhebhi rangu ndiri kwakati congratulations rini papi see but I'm not sure kuti ndokwanisa kuuyera kumuchato kwako because pangana kusina transport ndozofamba sei handiti sevanhu vasinawo motokari panguva iyoyo ndobva ndati saka kune vanhu vanganipe family pangoti haunongouya nyangwe nemunhu waunongauya naye ndati kokadhi zvikanzi handatokuudza so saka ini zvakanditira uyeti kuti urindiudza nemuromo kudaro but wanga uchipiwa makadzi ikaikaya ndabvunza mumwe munhu ndiyesa kuti aitamba naye munhu iyeye akazoperekedza muchato ikwacho chakaitika achazoti akanziperekedza ikwati akanzi chii then saka murai medu mane mukabva 2 mafamilies vanga wapiwa makadzi ina hangu handa kuenda ndochokwadi chati ndina kutoi kuenda because ndandisitorinawo transport yachoni. That's the reason why I didn't go. But maybe if there was transport pamwe ndaikwanisa kuinda ndochokwadi. Then ma-functions aripo ma-functions andozwa kuti uku handikwanisi kuenda because handina hembe yekutoenda ikoko. So unogona kuinda ka wozvisvodedza wega pamwe unotochena uri ikoko pamwe vanhu vakachena. Saka I try by all means to avoid those scenarios zokuti ndozvosvoda pamberi pevanhu ndisina kuita sei ndisinawo kuchena chena pamwe musoro uyu handitorinawo pamwe mari yekuita sei yekuti ndirukwe musoro nokuti kana vanhu vachienda kumuchatoka guys let me tell you kugeto kwedu Grandview kana munhu uchienda muchato munhu unotonosetwa musoro wekuti kwamwa marollers kusvika ma-new styles even isiri hama yako ndosandikudza kuti kana kuri kumaraini kwedu kuGrandview kako ukapa munhu kadhi to kadhi anototanga kureza kuti mari yangu yehembe yemuchato kwandichaenda kana muchato waSharon mari yangu yebhutsu mari yangu yemusoro ogata nekamari kake padivi because 2 months 3 months before kumuchato vanenge vakachena munoona manje saka ndobva muchato uyo waitwa tangoona maribhoni chete kupururudzwa kwekuya vakapururudzirwa na vanhu vashoma avo vakaenda kundopururudzapo pamba pachoni hama dzachoni. Then I think futi pakazomboitwa graduation party iyo takazongoita zvokunzwa hazvina kushata pabatwa futi another wedding ndiwo wakazondinakidza mai vangu kuti takaita zvokutozohwa kuti pava nemuchato kusura zuro kuti wakandinakidza tikati kwamunoziva takaita zvokutohwa hanzi wakangoitwa zvokunzi muchato wachona mhino zvakangoitwa handiti imi makuziziva kakuti vanhu pamba ipapo havadi chii kuti vamwe vanhu vange vachiziva kuti ndo zvavari kuita asi muchato here wedu muchato ndomunongonakidzwa ngonopurudza munhu wese ari ikoko here achiita sei pane pakazoitika imwe scenario yekuti
pakazenge paita like kind of a funeral. Saka pazvakaitika zvezviya, I think vamwe vanhu ka they took it in a wrong way. Kuti you guys alright, nhasi mauyiwa netsekwende yakadai. But imimi same people imimi mucha mafunctions enyu, you don't want us at all. Hamutidi kuti tiuye kumafunctions enyu. Asi iyi ndo yamuda kuti tiuye nekuda kwei. Even paikolectwa ndofunga zvanachema zvezviyaka vanhu vaingopopota. Vanhu vaingopopota muoko unoti handisi kuda kutovapa upfu hwacho because sei vasida upfu hwenhasi. Iwo kana dai so vanhu vemudai futi vanofanira kunobatsira kuita sekutema huni, kunoronga zvinenge zviripo zvezve. Saka those are some of the things, especially uchigara like kumalocation akaita sekwedu, kuti zvimwe zvinhu zvachonika vamwe vanogona kuzokubatsira zvogona kunge 10 years but vanogona kukubatsira kuti imi you don't want to do things with us. So now sezvo imi muchizviti mimika hamukwanisi kuti muti invite kumichato dzevanhu dzehama dzenyu, ndikoko nesu hatikwanisi kuita sei ngetiripo, but sekuti zvinhu zvinoitika ka munozongoindawo makusvodo pamwe pepe. Saka mwana wacho ndanda kuzoona kungotanga kutaka kuchinja, vakutanga kuti sei kuti takungautawo nevanhu imwe yaiya because ndokungafana kuti zvatiri kuita izvi hazviiti. Ndokungafana kuti zvatiri kuita hazviiti because asi ngemuchato wakarwadza vanhu vedu we. Senge mwoto kupedzisira wakazoitwa ukanzwa mai vangu watanga kuti ukaitwa secret. I was what muchato waoka. It was a secret. Apa waingowa nehama ndofunga dzavo zvinzi vakatochata tikatopira tikazona mabharuma. Zvakangonaka. Anzi ndozvakatoitika. Hazvina kushata. Saka ndozvezvimwe zvinhu zvandatofunga right now panapa. Anyway, gamboisa hangu link ndiise vanhu. Timbonzwawo 1 or 2 people guys. 1 or 2 people. Guys, but don't get me wrong ka kuti like pandikutaura nezvokuti pane family isingadewo. Maybe that's who they are. Havangodiwo havo handiti. So you're not supposed to force anyone kuti invite us. But I'm just saying kuti the fact yekuti iyoyo vaita zvavo izvozvo pasaka vakazorurwa netsekwende zvakazovaita hound bag. Because vanhu vangu vachakabatira izvozvo kuti you guys muda kuti utitiuye apa papa. Connecta kwei imi musingadi kuti tizouya kana mafunctions akaita semagraduations imwe nemichato. Ona kana ni mabirthday vanongoita mabirthday zvino hazvakana basa mabirthday ekera anongoitwa. But iyo yekungoti vamwe vanhu ndo zvaitongoriwo community yachoniwo zvayo. But zvinongozokudzokera zvako kuti pai muchiri kuziva gore riya raka hamuna kuita sei, hamuna kuti invite guys. Ndikangovereka ikasvika 35 minutes ndobva ndakata. Kendiise link ikopesera kasvika 35 minutes ndobva ndakata. Mazuva ndakuita quick kangosvika 35 ndinobva ndatokata ndoenda ndokudzoka futi mangwana nekanga story. Mastori dzachona haperi kanenge uya. Hanzi vanofanira maybe kwavari ka zvinogona kunge zvitori normal ndo the way yavanoda kugarisana nevamwe vacho zvakanaka. Pamwe vanenge vachirati kuavoida makuhwa. You never know guys. Pamwe that's the reason why they do that kuti havadi makuhwa. Saka vamwe vanenge vachirati vaavoide makuhwa, vamwe avoida guys. Kana nditori kumareni kwedu mozwa kuti ndinenge nditori kana mumba kutopedza kana vhiki rese sikatomboona kuti buda kana kutomboona wanhu kuti chichikuitika kunzoko. Maona manje timboona kanzi B1 ndiani zviri sei ndeichero bo ndadamboona adona ndadamboona kuti ndiani anonzi B1. nhasi handisi kuda kutaurisa musi uye ndakazorara chifuva changu chaakurwadza nekuseka. Udzai guys, ndangariro. Right, isusu Sheroka, to answer your question panyaya yevanhu vasingafariri like kuinvita vanhu. Inini I grew up in Bulawayo handiti, and where we grew up kuma-suburbs. Zvezvo kuti next door ungoriwo ndeipi, you know, we don't get into that much kuzivana nema-next door. Saka we grew up in that setup kuti unotambira muyadhi hambudi kunotamba kurodhi. Life yekulocation tanga tisingatoizivi.
Saka later on in life mama vangu vakazotenga imba kumarocation. Saka we partially stayed here and we partially stay kumayard. Saka with upbringing yedu yatakaitwa, even when we had my graduation parties, we had my weddings, we had whatever, we never grew up in a situation where, and we don't even know kuti ndo zvataifana kuita kuti you invite the whole freaking neighborhood. Isusu hatina kuzvijaira, hatizvizivi, tangojaira kuita maprivate function edu muyadhi medu, takavhara magedhi edu, munongozonzwa neredhiyo kuti pane function pamba. Saka it's also upbringing kuti vanhu vakakura sei in life. Inini, for us personally as a family, we don't really want to involve my next door because of the way we were brought up, the way we grew up, and the environment that we grew up in. Saka to answer that one. And then pane ye muchato watakambokokewa kuti tiende. Bridal team chaiyo yakashaiwa mamota dzekuenda kumuchato. Takanomira navo pabus stop chero. Because vanhu vemakombi isusu unfortunately pane bus stop yedu kumuchato cheto kwakutoti unenge wakutonopinda mutauni. Saka kombi dzaiuya dzichibva mukati mulocation dzato like 3/4 full or almost full, yashota munhu 1. Saka kuti tiwane an empty kombi zvakatinetsa kuti at least tiwane an empty kombi tibva tavahaya as an empty kombi tingotora kombi yese. Takashaiwa kusvikira tanomira kubus stop nevaperekedzi zveipapo tikahaika takaenda tiri mapisi. Jesus. Ndimwana ndikakura kombiyoga ndasingatotizokere kumba kwangu nemuchato yana pakwedu. Ungopera muchato. Aiwa, makuseni chero. Makuseni tichitoenda kumuchato. Makoti akauya akatorwa nemota. Unfortunately mota dzanga dzahaiwa for vaperekedzi havana kuuya vakomana vacho. Ameno chakaitika, I think it was nyaya dzemari chero. Havana kuuya vakomana ivavo kuti tichienda nevapereke. Unfortunately isusu I wasn't part of the bridal team, but pavaipfekera kwakuri kudhuze nekumba, saka isakangonokempawo pamba ipapapo. Bridal team kuti tichienda kuhall, transport dololo 0. Tikazipedzisira tangozoti planani hama bridal team tese tikangoti handei kumakombi guys. Vakwira vasara. Ameno tichangonosvikawo meno nguva iko. And unfortunately the bride akazviona zvese izvi kuti bridal team yake yashaiwa transport. Paakatopinzwa mota aitochema, not kuchema kuti hanzi I'm getting married, but aitochema kuti why is this happening on my wedding day? It was such a painful experience for me kuti ndimuone musikana yeye achichema kuti why Lord on my wedding day, why of all things that could have happened, why did this happen to me? And then pane umwe muchato, iyo nyaya yekuda kuenda kumuchato yemumaraini. Pane this friend of mine aigara muraini medu, ndobva ndaenda kumuchato wake. Iyo ma-evening wedding akati kuuya, koistai mazivirepi, ma-evening wedding akati kuuya, muchato wacho wakatotanga kuma 3-4 masikati. Unfortunately, this venue was so far away from Kumba. So far away from Kumba. Waitotora makombi about 2 or 3 kuti usvike Kumba. Apa usiku chero. Apa tiri vasikana vemuraini takapedzisira tangozotsvaga mumwe mukomana wekombi yatakawana, tikatomuhaya, tikati takukukumbira because dzadza kuma 11-12 makuseni.
like like hours of the morning 12 ikoko muchato ndopa wakapinda transport yekuti ende kudzimba ivo vapinda kamota dzavo vaenda isu sarenyena paya tamira zvino hatina transport yekudzokera kudzimba apa usiku shero. And unfortunately for me ndakaita number last kumba kwedu ndokwaiva the last place yekuburuka ndakaita number last apa ndasara nevakomana vaya mukombi handivazivi ndidhiraivha nakondakta wake handivazivi vanhu ivavo apa kuti ani ndinorara kumba kwani hapana kumarokesheni kwese uko handina wandinoziva ndakashinga shero vakangonondisiyawo pagedhi. Unfortunately for me makeys angu epagedhi handizivi kuti ndakamasiya sei kumba pandakabuda ende pamba paiva neumwe cousin wangu tanga tisingawirirani taitova ropa nanhasi hatiwirirani nakazini wangu iyeye apa dzava kuma2 makuseni ndiri 1 shero murodhi hakuna magetsi ndiri murima apa kubva pamba pedu unojamba 2 houses pane sango panitori nembiri yembavha nevanhu vanorepa apa ndakamira shero ndiri kurova gedhi uchinyatsoona munhu achivhura keteni so okutarisa zvake kazini wangu iyeye uri kugedhi ikoko ovhara keteni zvake ndobva azvinyararira ndakachema shero ndakachema musi iwoyo ndakachema misodzi ndimire panze kusvikira ndanonokera kumanext door bcause baba vepanext door vaiva vaya zinonzi chiko vemagadhe vaya vanhu vemucommunity vanongoita come together kuti vanoita zvekugadha like community saka ndo vandakazonogogodzera baba ivavo vakutoshamisika ndiani ari kugogodza at 2 in the morning who is that ndikatochema ndikati vedu munhu yari kuramba kundivhurira gedhi izveni pandaenda panext door iye akabva azvizwa kuti ndagogodza kupi kunext door ndobva amhanya ndobva uye akavhura gedhi ini handina kuzvinzwa kuti auye akakinura gedhi ndobva amhanya achidzokera mumba baba ndobva vatoti chirega ndinogogodza newe akaramba kubuda ndichajamba gedhi ndonomugogodzera pahwindo repabhedhu apa pamba pamai vangu shero pamba pamai vangu paari kuita izvozvo ndobva vauya baba ndobva vatoti kuiwo uri kuti gedhi rakashamaka iri harina kukiyiwa ndikati no gedhi ranga rakatokiyiwa baba ndobva vatoti chipinda mugedhi handingakusiyi uri panze chipinda mugedhi uinde unogogodza padhoo tione kuti achakuvhurira ii kana akasakuvhurira ndakupinda inini muyadhimo ndobva ndaenda padhoo ndobva handivhurira kazini takarwa shero takarwa usiku hwese apa ndikati ndiri chihera handitombodi zvekujairirwa ndakamuonesa chimoto apa murume mukuru tori muhombe kwandiri by far zvekuti chero dai aida kundirovaka because aitondithreatinawo ndokurova ndikatoti huya nhasi torovana iwe unongandiudza kuti hanzi uri kubva kuchihure chako ndabva kuchihure chekumuchato wangu uchiziva kuti pane muchato paraini muchato wangu uchizikanwa nemunhu wese okay fine ndobva anondirevera kuvanhu vakuru zvikanzi nyasha akatouya akadhiropiwa nemota pagedhi aitobva kuchihure chake hameno zvako maboyfriend ake akatouya kuzomusiya pagedhi shero ndakagadzwa matare emuchato evaridzi akasikatomboziti ndakazopindana netsekwe ndakati handizvipami futi handipami ende unoziva kuti kana wagadzwa dare nevanhu vakuruka iwe hauchapindurika hauchadairi wachingovazii manje ndakagadzwa dare nenyaya yemuchato waizikanwa neraini rese nenyaya yekuti cousin wangu iyeye anga akandivenga I don't know why for some reason we just don't get along. Okay fine, that was the other wedding yandakaendawo yakandionesawo tsekwendi yetransport. And then pane umwe muchato wakaitwa futi muarea medu iwo vanhu vetransport vakaenda vakanosiya vanhu kuvenue vakadisappear never to be seen again. Zvese bride groom bridal team zvese zvakasiyiwa ikoko
Hangwanisa kubhadhara here asi nyaya yemari here. I think inyaya yemari chero. I think inyaya yemari, honestly speaking, I think inyaya yemari. Kuti vanhu vanenge vasina either maybe anenge abhadhara deposit then akasapedzesa balance here. I don't even know kuti chii chinenge chiitika, but I think inyaya yemari. Because vakatouya vakatorwa makuseni vakaendeswa. Ivo vari mukati muhoro vari kuita muchato wavo, ava vanhu vemota ndobva vadisappear vakaenda. Saka muchato kunomboitika madhirama. And then the other drama, ndaiti ndichataura musi, the other day I wasn't able to come on live. The other drama ndeye muchato wandakaona where this other friend of mine, musi wemuchato, bride akuda kubuda mumba, vanatete ndobva vakiya madhoo, iye achiri mumba mukati, atopfekedziwa, atoitwa makeup, atoita everything, ndobva vamukira madhoo, iye ari mukati, ndobva vatora makii, ndobva vanomira ugedhi. Kochii nhai vanatete, vanhu vemuraini vakubvunza kochii zvikanzi mukomana haana kupedza kuroora. Isusu vanatete hatina chatakanhonga, saka tikuda mari yedu before bride uyu abuda, musikana uyu asati abuda. Tikuda mari yedu. Babawo vari kudaidzira kuti ndiri kuda mombe yangu, hanzi yechiyema, hanzi yerusambo here, hamheno ikokoko, mombe dzavanga vachajana here, hamheno. Vanatete vari kudaidzira kuti tiri kuda mari dzedu. 3 good hours munhu akakiyirwa mumba. Apa groom atova kuvhenyu. Wefikisa mwana wavo kapi? Wefikisa mwana wavo kapi? Mwana wavo. Vaitofikisa mwana wavo. Vaitofikisa mwana wavo. Groom atova kuvhenyu, haasi kuziva kuti chii chiri kuitika kumba kwemusikana. Unfortunately, they were coming from 2 different neighborhoods. Saka mukomana akatongosumukawo nevakomana vebridal team, akaenda kuvhenyu nehama dzake, vakanorinda kakuti bride ari kuuya. Bride ungandionepi? Bride ungandionepi? Apa musikana foni vamutorera, kuti achifonera hama dzemukomana, foni vanga vamutorera vanatete. Kuwai nhai vakaita utsinye kudero? I don't even know. Utsinye uhu, because at the end of the day muri kuitira utsinye muhomba kwenyu, ndiwo muri kurwadzisa. I think panenge patori nemafamily issues. Yes, zvamunenge musingazivi. Because it didn't make sense at all. Asi kutimekera kana sense, baba wacho vaizodhimanda mombe musi wemuchato wai. Asi ndisi tepi dhota kana. Kana unozwa kuti Sheroka, vanhu they become impossible. Hanzi china nyasha. What is nyasha? Saka ivo vakaisira date remuchato kana vachiziva kuti izvona varikuda kubvunza mari, vakadingobvunza mari vasati vapa date remuchato. Mazvinzwa? Ona kuti chinonetsa sazita wangu nyashaka. Ona like when my sister was getting married ka. Pane pamwe, you know, like vakachata madays awa mabond. Even kuroorwa kwasisi vangu panga papinda bond muZimbabwe. Yes, dzimwe mari vakabhadhara neforex, but dzimwe mari vakazobhadhara nemabond. Andiri kuona. Saka towards the wedding, like 2-3 weeks towards the wedding, ndakangonzwa neruma kuti vana baba vari kuda kumisa muchato. Of which vana baba ivavavo ka vaitoenda kuma wedding meetings. Vaitoenda vachitonocontributawo kuma wedding meetings. But a few weeks before the wedding, vakutanga kutsika-tsika kuti mukasha akatipirei mabond, isi tiri kuda forex, iyi mari yake haishandi, chakada. Ndikati kana musinganditi, wacho akandiudza, ndiye wandakaudza, ndikati enda unovaudza kuti hanzi neni, ini, kwete umwe munhu, ini, ende munondiziva kuti dzangu kana dzotamba nepwere. Chero ivo vana baba vacho kumuchato kwacho ngavagare varegedza kuuya. Because I will deal with you. You knew from the word go. Vakwasha musi wavakauya kuzoroora, vakakumbira muchato. Mukavatendera kuti varonge muchato. Today, pabhadharwa mari dzese idzi that we forked out. Isusu we've
come from foreign lands kuti tive pamuchato maakuda kutanga kutsika-tsika. Guys, tinopedzerana. Ini baba kwandiri baba havana ngozi. Kwedu kumusha baba havana ngozi. Ndinoita mashiripita musati makambo ende handisi kutozombomirira bride sisi vangu kuti vaite avo ngavanyarare ngavadzikame zvavo, handidi kutombovapa stress. Ini ndini wamoziva sebenzi remumusha menyu, ndini ndichakupefomerai. Asiri kuda kuti sisi vangu ave vachati ngauya azofesana neni andiudze inini kuti what's their problem. Dai ndisina kutodaro kacheroka paitoizoitwa noise. Isusu vanhu kumba kumusha kweduka havadi kungosangana, hazviiti kuti tingosangana pakasarwiwa. It's impossible, it's totally impossible kuti utiise panzvimbo 1 tikasarwa. Dai ndisina kutomira kutodaroka, dai pakarwiwa musi wemuchato. Ndikati asiri kuda kuva kumuchato wasisi vangu, take road and make dust. The door is open and I will not beg anyone. I will not beg anybody because we have forked out too much money for this to be a flop. Saka garai matongodzikama zvenyu. Chero muri vana baba, I don't care. But panapa ndakuchikuudzai zvandakuchida inini manje. Saka ukasatosimbawo semunhu kuti zvinhu zvako zvibudirire naMwariwo, hama dzimwe hama dzitofari, even madzitete chaiwo sometimes havatofari kuti mwana wedu shero ari kuchata, because maybe vatoripo nevanhu vasikana vavari kutodawo kuti vachate asi zvatadza kuti vachate. Saka you should be very careful kuti pamuchato apa pane mhepo dzakawanda dzinotosumuka. Yeah, maybe mangwana kuti munhu anenge anzi tokuroora ndoita sei ndozokuendesa kuchikoro ndozokuita kozi ndozokuita sei, but zvese zvinoenda mudondo. Ndinoyabout makesi akati ndichatanga ndataura sekastori tozoisa linki. Hai pane vandozivaenda kwatodziumbura nyimo nemhamhasi kudai, munhu akabviswa kubva kugraduate kwakunosvika adhambwa kwokuti kana transport yenge isingasviki, kwokuti kana cellphone chaiyo akutorina tawa. Munhu angari umumu kusvika ndichanyatsoitaura zvangu mangwana nyaya iyoyo. Akatogwadza vanhu vakawanda nyaya iyoyo because munhu iye akaita utsinye. But that's totally wrong. Zvese zvaipromiswa ese aipromiswa ese mudondo. Up to now munhu iye kana amene kuti zvakazochinjere, but chandosa ndechekuti aitora chinojuruja mari yemudzimai otora futi toshi. Chadzoka hangu nayo mangwana is story time different yekuti would you leave basa nezvese kana kuti kuchikoro kwakwanga uchienda kukosi yako yeteaching kana kuti upinde mumarriage. Guys, I'm not even saying kuti vanhu musapinde mumarriage. Is story time yandakaonawo ichiitika dzakangosiyana-siyana. I'm not advocating kuti because pane vamwe vanhu vakaisa madzimai avo kuchikoro. Ndakasangana nevanhu vakadero. Even kumona ndaiona madzimai chaiyo evanhu vachienda kuchikoro. Saka izvimwewo tinofunda pakasiyana. I think kuti vamwe vanoita laki murume wacho omuendesa kuchikoro, mumwe anenge atobva cheko asingatombogoni kana chinhu otanga kunzi from form 1 kusvika form 4 kusvika asvika form 6. Pandaita maextra lessons emedzi ndaisangana namadha hobo vadanza kuti ndakanzoenda ndiri kubviswa nemurume wangu. Kwoitawo mascenarios ekuti mumwe anenge akuti I want to upgrade myself because level yaine murume wangu neyandinayo hazvichaenderani. Otanga kuti vamwe vaibva kumabasa vachipfuura nekubidi neukuku makufonerwa. Aiwa, no, ndamudropa, don't worry. Saka I think ndo ndichauya nayo mangwana, ndichangoibata iseka 1 ndoiita ndongoirova zhanda iyoyo. Guys, don't get me wrong, I'm not advocating munhu kuti usaroorwa usati sei kana kuti inyaya dzandingotaura dzokuti dzandakaona dzandakawitnessa ndega. One yekuti iyoyo uchanyorera wonyora wapasa chakuisa college, kana yekuti wakatongopasa watowana nzvimbo dzichimbomira kuenda nzvimbo dzanga ndakuroora then ndakuroora wozoenda college. Asi wamo mumba muya monzi chitanga kuti sei chitanga kuti chinditira vana akasvika pakuti vana vaviri here kana sikareshi chingonzi ndichakuindisa kusvika uyu wadona kusvika anonzani
muparent azoenda kunomutora kuzobva aendesa zvoku ndiye akatozomuisa kuchikoro kwachoni ndobvatanga kushanda asi achishanda kudero murume usafunga kuti akaekeraka murume wantu zvakatozodisikaviwa after 5 years kuti kana grade 7 atozokana akatoisvika padinhawo yekuti pakambonetsa nyaya yechiyadzwa iyaiya saka vanga vane mari nekuda kwengoda saka vakabva vabvura mashopu hobho nengoda iyaiya novhura mashopu hobho bva watangisa mabhizinesi saka manjewo unofunga uyu akakabira akati ndapinda muufu but zvaiona zvezviya mota dzichikwira nekudzika dzanzisi dzemufesi wake mota dzanzisi dzemabrothers iye aingowo mwana anenge achinobatsira kunosenga zvinhu kana tomboti masvingo mutaundi muya achinosenga masaga egrosari vachisa mumota kuitira kuti vaita sei vatengesi zvese zvakazobuda mwana wavo vanhu vaenda kumba ikoko vamweni vakasvika vakanomuti haugari neni ndanogara kuchikiteni chako uko kubva vamupa vakangomutembera chiraundi vakati apo ndo pamba pako apo bhozi vanga vasingadi kuita responsibility yemunhu iyeka vakamuti ndanovakapo ndokubva zvitina zvabvepi zvokuti avake kana mudhuri hauna kana chitina memwana ko murume wacho chitiratidzawo zvako zvokuti handibati mune mashopu ese munongodzi ndefamily mabrothers vakati ifamily but iwoka watowo added ekera kwatiri kunoko isusu takasati tabvisa zvese tapedza chizvionera vediwe mwana wakatambura iyeye akadopa akatanga kusiya zvese zvokuti ndakabheketichimusanladikatise ndokutanga kurima anga asikapugunzi mombe ngadzinorima munda make aita kuchera nebadza direni ndona akatanga kuchera nebadza mwana wavanhu akatambura wakatambura apa hanzi vakanomupa murukanga rubwe muya mokuti hamumeri kana chunhu uchisakuramo memwana wekuti aidhiganzi kana chinyimo chacho kuti uone chinyimo kuti chiri papi hapana chawaiona vakamunyima mombe dzekuti aekera arime kuti achirimawo zvakawanewo zvimwe zvinhu zvomubatsira vakamunyima kuchikoro kwacho kwaanga apromiswa kunzi because vangamupromisa kuti ari kuenda paauka guys kana ndiri kutaura kuti vanhu vaiva nemaflash cars I'm not even joking vaifamba nemabenzi jet ndo vaifamba navo akaita mudungwe kudaiwo so kana vakuenda kana mumasvingo vaifamba nemabenzi kudaiwo so akaita kana kuti 6 akatevedzana kudai vaiva nemari kavanhu vengoda vaiva nemari guys vakambochinjanisa vomboya nemarori vakambochinjanisa that's how rich that family was but paakasvika akaenda ikoko kwacho kwainzi kune family yachoni hapana chavasina kubvisa zvese vaibvunzwa vaingobvisa vachibvisa vaibvisa as a family vavati isusu as a family tisi takakuroora as a family saka isusu pedu tapedza chizvionera kucollege kuya kuema mwana zvikanzi sit down inda unorima uko wokutanga mwana wazvagwa wepirizve wazvagwa babacho vakati kana unoriva nhima vakangokwira bhazi memwana ndokusvika ndokunotifecha mwana wavo vakati kana maakuda uyu muchatevera but munofanira kundiripa ndobvangonomuaplayira kuti aende kucollege yeteaching memwana ndakusiyira panapa ndoipesa mangwana ndoipesa mangwana iyi finish it tomorrow guys inzwisa guys ndakuinda inzwisa guys ndenga ndava nayo inzwisa ndakuinda guys ndotondisirisa nyaya ndikamboifunga but ndinongozofara kuti baba wake vakazopindira munhu iyeye vapindira vakabva vaita sei vakabva mangwana ndikaipesana sindozoita chii mangwana ndo stori yangu yemangwana iyoyo ndoibatanzira timbonzwodza vamwe vanhu kuti would you quit school or zvimwe handitombodi ndoipesa mangwana that one is very long guys apa ndangoskipa mama details but it's a long story very long inotosiririsa but now zvina nazvo but mufesi wacho ndongoti nai Jehovah why mufesi wacho ndotodhirama manje zvengoda zvakazopera kamari dzese dzengoda dzakazopera kuti but mazuva zvaifaya everything was rose zvese it was really nice but yesh ndokuti mangwana muye guys kanikumbira kuti tiche 60 minutes ndobva ndakata good night ndokuonei mangwana guys ndokuonei mangwana bye mangwana ndo story yangu yandikudzoka nayo iyoyo timbonzwa maybe tatotanga new topic yemaweddings pamwe yapera nawo tambo exhausta takupinda neiye kuti vamwe vanosiyiswa chikoro kana kuti vamwe vanonyemberwa nzi ndichazokuita so nevamwewo vakateswa kuuniversity nevarume vavo guys zviri paviri
don't get me wrong, zviri paviri. Pane mumwe wandotoziva akaendeswa nemufesi wake anga apedza degree rekutanga, saka pamufesi wacho anomubhadharira kuti aramba achipesuwa. Pachiyunivhesiti paitodhura chaipo chaipo. So zviri pa2 guys, it's pa2. Ngatisade kuroverera vanhu ava pamuchinjiko chiti varume ndozvavanoita, yet at the same time kune vamwe varume vanoitawo zvakanaka. Bye bye guys, good night. Ndo yekutanga takutovhurira imwe kusika tasvika ndichimbotaura idzodzo idzi. Good night, bye bye. Musakanganwe Friday yedu ine uyu white t-shirt day. Musakanganwe Shemarians t-shirt guys, ndo dzatinenge takapfeka musi Friday tichirwa madhindindi edu. Good night guys, good night.